Nyaya iri kutenderera munyika yedu yeZimbabwe inova iri nyaya iri kurwadza veruzhinji yevana 5 pamwe chete naamai vavo ava vakafira mutsaona. Mitumbi yavo yoendeswa pamba pavo kwavaigara kuTenward North muHarare. Kusangana kwatinoita pano paHarare Networks patinobata nhau dzinenge dzichiitika munharaunda pamwe chete nemunyika yedu yeZimbabwe. Zuva ranhasi tauya takabata nhau yemhuri iri kuziviswa kunzi Mujuru family, vanova vari vanhu vakarasikirwa nemhuri yakawanda muri Zimbabwe. Zvinhu zvikurwadza, zvinhu zvikudzimba mwoyo zvakaitika kuMujuru family. Tinongotanga tichiti rest in peace kuvana pamwe chete naamai vakashayika mutsaona. Nhau iyi iri kutenderedzwa ichiziviswa muruzhinji rwenyika yeZimbabwe inova iri nhau iri kudzimba mwoyo, apo pari kutsanangurwa kunzi pane family iko zvino kufamily uku kwangosara baba, zvinova zviri zvinhu zvinodzimba mwoyo, apo pari kunzi apa Easter holiday apa pakaitika tsaona yakaipisisa yeToyota Corolla pamwe chete neetraki reBenz rinova rakadhumana neToyota Corolla. Toyota Corolla iyi iri kunzi yanga yakatakura mhuri yeMujuru family inova manga mune vana 5 pamwe chete naamai vavo, apo pari kutsanangurwa kunzi hapana akakwanisa kubuda musauna iyi pamhuri yeMujuru. Panova pari kunzi pakashayika vana 5 naamai vavo. Zvinova zvatenderedzwa zvichiziviswa munyika yeZimbabwe. Zuva ranhasi mitumbi yavo yanga ichienda kumba kwavo kwavari kuchemerwa kuTenward, inova iri mufananidzo yatauya takabata tichikurakidzai mufananidzo iripo paskrini. Zviri kurwadza, zvinhu zvikudzimba. Vakaona mufananidzo wepatsaona yacho yaisatarisika nekuda kwekutswanyika kwakaitika motikari yacho kana kuparara kwakaita motikari yacho. Zvinhu zvinorwadza. Vakasiyana siyana vari kunyoro vachiti RIP, vachinyora marest in peace, zvakafanana nenyaradzo yanyora ichizivisa pamusoro pechitiko ichi, ichinyora tsamba ichiti a heartbreaking loss that word can scarcely hold. We stand with the Mujuru family during this difficult time, keeping them on our thoughts and prayers. May their soul rest in peace. Zvinhu zvinorwadza zvatauya takabata ndidzo dzimwe nhau. Ndiyo yemwe mufananidzo yamuri kuona mitumbi yavo ichisvika pamusha pavo kuTenward, apo pavari kuchemerwa vachizoenda kunoradzikwa. Ndidzo dzimwe nyudzo dzatauya takabata paHarare Networks patinouya nenhau maererano nezvatinosangana nazvo munharaunda matinogara nenzvimbo dzakasiyana siyana.